matambudziko. Mauya nani kwe? Aya moga. Meri zvaremera kumusoro sechombo. Meri ndikole. Ndingaziva mutotona mbera ndinyapoziva kutanga asina tulo. Paitsutso. Amashoko achitaurwa nasekuru mhinduro dzemuno ihomwe kana kwete. Zvamunoziva homwe zvamusingazive kwete. Mazvinzwa? Makambotsikawo here nzvimbo dzakaita usidzinodzi? Hanzi makambotsikawo here nzvimbo dzakaita sedzino idzi kana mungave kumapostori? Mapostori sezvomwe. Zvamakatsikawo kumapostori kune akakutaurirai here kuti upenyu hwenyu hwamuri kurarama matambudziko mukati mekurarama kwenyu? Chamunobata chese nemaoko chinoparara hakuna zvaunoita. Upenyu hwamuri kurarama hunonzwisa tsitsi. Kwanzi upenyu hwamuri kurarama hunonzwisa tsitsi? Nekuti munoita semunhu asina hama kana wekuchemera namune matambudziko. Asi idzo dziripo. Hama dzese dzinokurasirai kure. Chatadzwa chese mukati memhuri chero hama neshamwari vanonongedza imi. Chero nepamusina kutadza munzi ndiwo watadza. Asi makare kare uchirarama wakararama upenyu hunenge huri nani. Iko zvino masango ako matema akasviba kuti tsva. Ndichitarisa mukati medzinzare kwako kuna ana Sorojina vari mukati memusha. Vane ravakaita mukurarama kwavo kare ravaibata mukati meupenyu. Uyezvo nanhasi. Vane mabatiro avo vakaita makare mukurarama kweupenyu uyezve nanhasi. Ndikakuudza muzukuru zvandiwandira pano. Upenyu hwako hwese uchikura kusvikira pari nhasi. Uvake ripi neripi mukurarama kwako. Unoita seuri kurimira muvhu. Ukadyara mbesa muvhu pane unyoro inofana kubuda iri mbesa yakasvika. Asi iwe zvako unoita seunokanda parukangarabwe. Pekuti hapana mbesa inobuda inotooma iri pari? Iri paruware. Vanasikana vemumusha mako havatenderwe kuvaka dzimba vachigara nevarume. Apinda apa anobva achienda apa, apinda apa anobva achienda. Vamwe vacho nanhasi hauna newe. Sununguka hako muzukuru anechisa. Sununguka izvenyu muzukuru. Unyatsotambanuka neni kuda ndini ndiri kuseka wani. Ndiri kuseka kuona chisekera wari icharo. Sununguka izvenyu. Hawa ndiri kusekera. Vanzo muzukuru. Ndiko kuti tibasirane. Wati unomboenda kumapostori? Mapostori ndomboenda homwe. Vanokuudza here kuti uri kutenda kana kuti iwe unoziva kuti unorwara? Ndinoziva ndorwara. Anoziva ndorwara. Unoziva kuti unorwara nei? Zvese. Unoziva kuti unorwara nei? Andinoziva kuti unorwara nei? Handizvizivi zvose unero unorwara. Mira. Matambudziko unorwara nei? Mwiri wese unongondorwadza. Saka kana muchiti handizive miri wese. Asi imimi ndimakatitsvaga nditi ndinonzi Robert. Ndimakatitsvaga nditi makatitsvaga ndidambudziko rei? Ndambudziko kuti ndinogarirwa kubeni kwetu ndinoya munyama mudumbu panopangwa pararike usiku hwese. Ndourwereka uri kubvunzwa kuti iwe uri murwere. Ndo zvamuri kubvunza kuti mutsanangure kunani. Usati watombotaura izvozvo Robert. Chero nenjere dzavo dzakakanganiswa. Alright. Ndicho chinhu chekutangisisa ichocho tisati tamboenda kumwe kwese. Ndapagamuchira. Vakavharwa kudai. Ndapanzwisisa. Meso vakavharwa meso. Munogara muchizviudzwa? Vakavharwa meso kuputirwa kuya kuitwa chirema chaicho chaicho chirichi chisingazivi chinhu. Alright. Aiwa. Ndicho chinhu chekutangisisa ichocho. Zvekuti vakafamba kudai chero pane vanhu vanogona kutanga kudzungaira. Hai vakapedzwa navo kare kare. Kuti vachaziva kuti ndiro dzavo dzavadyira chaidzo vadzitsveta pai. Ava vanodzikangana pawasiya ndiro. Ndiro chaidzo dzavanga vachidyira ndiro. Ndapanzwisisa. Ndapanzwisisa changa. Ndodambudziko pamberi kwenyika. Alright. Chinoita kuti musaroorwe sekutsanangura kwandaita pakutanga.
kana sekushita tumsanurwe vakuru vemukati memusha menyu vanoriziva, vakuru vemukati memusha wenyu vanozviziva, ravakabata mukati memusha wavo vanodini. Chero nhasi mukaenda kunovaudza kuti ngatifambei, havakutenderei kufamba nemi. Muri munhu akaburiswa mumusha kare kare kuraswa kudai, hapana anokuonai kana kukuzivai kuti nhasi madye maswera sei. Kana dambudziko rikakuvirai hakuna anokucheukai, moita kuti makaberekwa uri munhu mumwe chete kudai, asi makawanda. Asi wakanoturikwa mhepo, wanzwa muzoro, pauri apo wakanoturikwa mhepo yechikwambo inokushandisa zuva nezuva. asi pamuri apo makanogadzirwa mhepo yechikwambo inokushandisai zuva nezuva. Iko zvino tatonyarawo wanaomba rume varimo, chero nesikarudzi yako yemuzukuru yaita mwena. Unozviendesa yaita mwena. Tsvina yaunoburisa mwana ngoko haichanakidziba, asi uri kurarama. Dairai zvakasununguka katitandaaira mashoko ataura sekuti ndizvo zviri kurarama zviri pamuri here. Chero iwo mazamu auri kuti mazamu pamba pako chinhu chekutanga ndinofanira kukuonera kuti chii chiri kuitika. Ini kazhinji kacho handinyanyi kuda kuudzwa dambudziko, handidii. Ndipei basa inini, ndio basa remazangu, asi zvinodakazvo ndio basa remazangu. Musha wako unoita mutsindo, musha wako unotaurwa usiku, musha wako unoshayika zvinhu, zvipfeko zvako iwe, kubva kune zvemukati kusvika kune zvekumusoro, uchizvishaya pamusha ipapo. Musha wako ikoko unochema kitsi, unodziziva, usiku hwega hwega, kuita sedzinoshura maninji. Musha wako waunogara, mumwe musi unomuka wakaona muhwezva weshowa nepasi, kana kuona mvunurwa. Kana kuona vhunurwa renyoka. Mapanzwa here mukemberi? Unodaira kana zvisiri izvo mutikosangana nazvo, kana zviri izvozvo musekuru ndinoona muhwezva, kana chiri muhwezva kuya pafamba nyoka kana vhunurwa. Unozvinzwisisa here kuti mazamu ako anoyambiwa? Anozvinzwisisa here kuti mazamu enyu anoyambiwa nei? Anoyambiwa nei? Neshova nepasi. Nenyoka. Hazvina kutanga nhasi kazvindokuita. Hazvizva zvakutanga nhasi. Kwaunoenda kumapostori unonamatirwawo zvitaurwi. Saka zvinongwara muzukuru. Tazokupa usachi hako ngundubaye ingowani yangu yekuvharidzirai. Aiwa, handizi kuti mati akatovharwa. Hamuda vatatonyarira zvakadai. Tinopedzerana. Tichidzosana mugwara, tichiinda tichirasika tichidzosana mugwara. Zvinhu zvandiri kutaurira pana hapana zvitsva. Ndikukuudza zvaunoziva. Zvaunorarama uyu. Une vana? Vakura sei? Wokutanga ane vana 2, mukomana number 2 ane mwana 1, mukomana ane 14 years kasikana kane 9 years. Vana ane mutupo yakafanana here ava ndikuona mupatso? 1 ndine mutupo wa3 mutupo yakafanana 1 mutupo ane mutupo wakaita. Ndizvo. Tichidzokera apa ndoda kuziva kuti baba vemwana nemwana varipi? Baba vemwana vamwe varipi? Baba vacho vamwe varipi? Baba vemwana kutanga vakashaya, wana 2, 3 aripo. Murume chini? Hanzi murume kana kuti chii? Atadzane yekuperekedza kumatari. Takasiyana. Takarambana. Saka uri kugara uri woga kudai nevana? Handinawo 2, musikana mumwe mukomana anogara ega nemukadzi wake. Unoshanda here naye muzukuru? Akatotanga kushanda memhanje, vese havana asingashandi. Wakagara? Simba ndinongoshanda kuti matanda. Wokushandira basa rechinyi muzukuru? Shanda kumanhonga mapotatoes. Kunhonga mbatatisi. Kupi? Bangeti. Ndoko wabva? Maprazo. Maprazo. Unoziva tisatanga kutaura nyaya dzemushando kana nyaya dzekuti unge uchizogara mumba.
Chino chekutanga chinofana kutanga kushandwa pauri. Utenda hwawakaiswa. Urwere hwamakaiswa. Zvinhu zvinokushandisa. Zvinhu zvinokushandisa. Nekuvhurwa meso aya mwanangu wakaputirwa handizoziva hangu kuti una Robert wakazokusvika sei pamwangu wamboti sunungurwe zuva rachasi. Hausiwega bamwana. Ndakanzwirwa tsitsi nemunhu akandipawo nhamba ndikuchema chema vakachita sikana ndikurwara ngatondotoreyo nhamba dzinombozama foni mukabatsire. Wakaputirwa mwana. Asi vabereki vako iri nyaya iyi vanoiziva. Hanzi vabereki venyu iri nyaya vanoiziva zvavo. Uyezve pakafa wetsumbo wako mwanangu hapana kuitwa chikaranga chakazara. Uyezve pakafa mumwe murume uyu hapana kuitwa chivanhu chakakwana. Kuti uzonge uchikwanisa kuzogara mune imwe imba. Kuti zvekare mugozokwanisa kunge haumuroti here muzoro? Takatarambana pakafa. Ndati haumuroti here? Zvino ukati marambana asi handiti ndiwo baba womwana wevana. Hanzi mukati mamarambana asi ndo baba wemwana. Zvino kana iwe makare nhasi ndini ndadzama pano haranga aindaida kana handisingaide ndingatadza here kudzokera kuna haranga kuti ndiringidze hangu musha nevana. Hanzi toti ndini ndafa kudaro ndandasiyana nemukadzi. Ndingatadza here kudzokera kuti regedza ndimbodzokero ndimbonono musha nevana. Ndikuedza kukutsanangurira kuti nepo chero mbarume iyoyo yakadzama neimwe mhepo iri kuuya chinoputira kugiva ichibatsirana. Hauna chaunofiwa wakaita mwanangu chinoenda mberi kana usina kugadzirwa zvizere. Urombo hwandinonzwa hwakakura mukurarama kwako. Hongu zvako wauya kuzobatsirwa asi nedzimweni dzenguva ingadai wakatanga kubatsirwa kare. Hanzi wakubva yazobatsirwa asi nedzimwe dzenguva ingadai makatanga kubatsirwa kare. Mararamiro ako haasi kundifadza. Nekuti mararamiro emuri kuita haasi kufadza sekuru. Ndashaya munhu andibatsira ucheme pana hapana nokubatsira ucheme pana hapana nokubatsira. Kusvikira bari nhasi. Saka zvinhu zvinokuyamwa izvi zvinokuva nyama nguva zipi dzese? Makuseni nemasikati. Ko usiku? Usiku hazvanzi kuitika. Pamusha apa munee muchinzwa zvakaita sei pamba? Imba inerira usiku yese kudhoo nekudhoo guu ichirohwa guu. Chinotendera imba yese ichirohwa dhoo usiku. Ma9 karaundi pachinotanga rohwa imba. Wadzinomo makunoda kuti makutonorara uchangorara muchangorara. Changonopinda mumba changorara ndopachinotanga. Uri kudya here mwana? Handina kudya. Uri kupera muzoro? Asi muri kupera uyu. Kurwara kwakandikupera. Ndingakubvunzira kuti panokurwadza kubva nyama dzisini pamwe? Andingakubvunzira kuti pamuri kunzwa kurwadza nyama dzese apa kuti ndepapya? Ndongoti miri wese nemudumbu mukana mangu mune vava ndichikapi chinapa mutovava so miri wese. Kana izvi roko ine gumbu ina simba. Mazuva ichangamiri dzimudzoka ndoyanda ndatofunga ipapa. Ndava nekuti muri kuona chisikana chabuda munhu nenhoroondo iri pana amaya. Hapana musiyano. Zvinozoita hazvo musiyano zvishoma pamberi. Mbuya mati munoenda kumapostori munoenda kuchechi ndizvo muchinobatsirwa upenyu kuti ufambe. Munhu akakutaurira here kuti munoshandiswa mabasa akaipa eusiku? Ndizvo zvamunoita imimi chaizvo. Inini ndiri munhu akasununguka. Sekuru akasununguka. Ndinoda kuti musununguke neni. Sekuru anoda kuti musununguke navo. Nevachazotivera kuuya sununguka zvenyu. Hazvirevi kuti ndinotyisa kana tichitaura nhau dzezvinhu zviripo. Dambudziko rangu inini ndoimba kana Robert anorizwa. Inini nditori nedambudziko chirwere chaizvo. Icho chandiyana munhu anochibvisa ndechangu. Ndafa nemunhu anorambira nemwoyo wake kuti handidi nhau inini. Nekuti chandisingagone mbuya kuti imimi ndikuponesei
ndichitenderera kudai amponi motodzokera kuna Robert kutaura kuna Robert iya asi andapona inini asi ndinofana kukuudzai chokwadi kuti uzoziva kuti kana ndakukurapai muzive kuti sekuru vari kundibatsira chii chakataurwa nasekuru ndikubatsirwa chii chinhu chamunoda kubatsirwa nacho panapa chakati kurei asi kune vamwe vanhu zvinogona kuvarerukira kuti zvinenge zvidiki asi asi zvidiki kuenda munoenda mhai muchitoenda kuenda chaiko kunobata basa irorire rakanzi naSatani yaitoona neri munoshandiswa mukunzwa mbwe kumuka kuenda chaiko chaiko hamuzvioni anza muzvioni munozvionera kuti hamuzvioni saka namazviona muzodi asi mukazviona ndozozvikuita mozoita sei Ndosandaya kuti ndibatsirwe. amene mushawe ive Robert ndichakudzinga pano manje aiwa ndauliroyeza iyi vanenge vandinetsawo inini chakamire zvinondoshaya kuti inini ndinoita asi ukaona vanhu vakadaiso vachinge vakutsvaga kubatsirwa zvimwe zvaakuda kufumuka izvi tinotenda zvine zvaakuda kufumuka tinotenda nekuti kare kese munhu anenge achiziva kuti uyu muitiro uyu ndo mutoo wacho zii kusvika chazokukudza iwe ndopauunoti kwanakwatu chirega nditsvage anobatsira handiti wamboona muro yatanga kutsvaga rubatsiro asati arwara iwe munonyemba iwe ana haazokutouzo ega ndichizimunge kudai akonzwa handiti aiwa tinotenda saka imi vanzvadzi dambudziko rakaita kuti munditsvage kana kuti shamwari yenyu mati shamwari yenyu ndoyakazokupai nhamba dzangu handiti dambudziko riri pamuri tichitarisawo zvataurwa naChangamire zvakamira sei Dambudziko rese kuti ndikutsvage dambudziko rekuti mazamu angu anokugarira umu ndipamba mazamu enyu kuita sei anoyamwiwa zvezvekuti ndichinza kuti mazamu angu allright nekugarira muchesi izvozvo ndikasvika kana pamba zvezvekuti ndakumuka mumakuseni tenza kuti ndikaiswa simbi umu nemukati medumbu rangu kana mangu mune vava kusasanze kuvava so nokupera simba ikoko because ndandenguva kuti ndatokwanisa gore dambudziko roro kana ndikatofamba muprofita zvinenge aisi kupera ukafamba chodzoda mai mukushandisiwa amai pampenye pene zvinhu asi kuti ndibatsire dambudziko ripere aisi kupera kwaya muri kushandisiwa kuti Robert unapota vachibvunza ndikumbomona sesi ukanzi munobuda muri muroyi kana vanhu akakuona ndingatingokunamidza kuti mai asi imambude hamuna kunzi makanotsvaka zvekuroya mapostori ndo zvakutaura vanhu vari kukuona imimi pachenyu hapana iri pamunoti apa uku ndiko kubuda uku ndongozvida kuri kuhope kuhope munorota muchiti ndomborota tange zvemudzimu tange ndikubuda panze hanyatsonzwisisa mushemushe muchibuda panze muchiti ndipo ndikatadzakatiso ndipanazodepura ndazoti kuchichi kuitike kwandiri alright ndanzwa muchiti musana unorwadza mapendekete munoita kunge makatakuriswa zvinhu mapendekete kubva usiku hwese ndange ndatakurisa zvinhu usiku hwese nokupera simba ikoko nemukana mangu nokusasanze wane mudumbu mutange mukupisa sokutange everyday ndosvipa furu yega yega furu sechiguru ndotoedza kuti apanenge pakagara fura andiri kumba ndakagara munenge marota muchiti ndaimborota ndakabereka mwana ndichiyamwisa mwana ndikuenda pakudya pakudya handimborota ndichidya kungonzwa kungovava mukana nemudumbu mangu mungoti maane zvinhu ndenzapa kana ndikuva ndotosvipa furu apa ndichinzwa kuti mukati mune zvinonge mukunzwa mune furu iri apa asi hamuona kuti zvapinda sei handizive mai kuti zvinhu zvapinda sei tichitaura parunhare munenge maiti makarwa nezvinhu kana kuti makanzwa kuti makarwa nezvinhu ndakarwa nezvinhu guru rapera October makarwa sei nguvai ndakatanga ndaudzwa upe nemwama achiti ndakonai muri kubasa maruwa nezvikwangu kuma11 ndakonai maruwa nezvinhu pasina kuita mazuva ndakangonzwa ngotanga ngopera simba ndiri kubasa ngopera simba nashedzi labe yangu nai
ndikunzopera simba mwemva ndigno panguva iyoyo ndatanga ona muromo wangu uene pasenta ruoko negumbo ndivanatoshaya simba ndatakonotata ndangonobatsirwa nomwe mukomana muprofita vanzazi zvinhu zviri pana amai azvihombe asi nanguva iso muna maluto wangu kwasongoona simba zvaipapo svara nhasi ruoko yangu negumbo simba racho rishoma nhasi ndibva ipapo ndichangofamba svara nhasi ndinefamba asi maprofita ndanoita kufamba kana kuti hama dzangu chedza hapana anondinzwisisa kana anondipa rubatsiro hapana achingopa mhero handiti mai zvinoitika munonditukisa nevamwe vanhu kana kuti vanoenda iko kumapfugamu here kana kuti handiti munenge muchitaura kuti mataura nemuromo mati maita sei maneta nevona maprofita nekufamba dzokororai maitso mati maita sei maprofita ndanoita nekufamba because rubatsiro wacho ndikufamba kana kubatsira kwacho handisi kubatsirwa maneta handiti ndokuzonditsvaga inini handiti ndoshona yamunyatsotaura zvino kana machitaura mega kudai so inini vanhu vanenge zenge vakundituka vanhu vava vari kuendesa kumatare asi imi muri kunyatsotaura mega kuti maneta makutirega tichimbowezamawo zvematare izvi handiti ndosaka makanditsvaga ndakatsvaga kubuza nokuti kana ndikasvika pane vamwe masikana ndibatsireiyo ndokubva akati torai nhamba idzi mombotrayo muone pa mungabatsira zvazvo nguchema chemagona munhu anokubatsirai kana handina munhu anondibatsira handitika kuti kana hama chedza dzindide dzindibatsire tazvinzwa izvo sichangamira watozvitaura saka inini ndiri kuti vanhu tukai henyu asi imimi ndimataura mega nemuromo kuti mazama izvi nezvizvi asi maneta mukatirega tichitsvaga mukomana wayaite se timbozamawo handi ndizvozvo ndiri kuitira vaya vanondituka asi chaunenge uchitukirwa nenda kuziva kuti chii nekuti iwewe hauna kufamba mudzimba dzevanhu uchiti vanhu handei kumatare iwe vanhu ndo vanokutsvaga wega vakutsvaga vanhu vaya ndo paunozoziva kuti munhu nedambudziko rake chirega ndimuendese kwangana chirega ndimuendese kangwana pamwe angapona pamwe haaponi kweve mhosva yako iri papi zvinenge handikuendesei kwamaneta nako tinotsvaga zvimwe handi mazvinzwa handikuendesei dai muri kunditi maneta ndikuenda kumatare edzin'anga dai tisiri panapa zuva ranhasi handikudzoserei kwamuri kuti maneta naikoko tinombozama zvimwe saka vanhu ngavandituke havo vachiti vazodai kuvanhu vari kupona kumachechi vanopona asi kana munhu akabva naikoko achiti uku ndaneta tinoenda kumi makabvawo muchiti maneta nematare tinoenda kumachechiko handiti mazvona ndatenda hangu ndinotenda chanwanzwisisa ndokuti vazive kuudza mbuya kuuziva mbuya uudzwa kuti vazive kuti vanhu ava vanouya vega vachiti taneta vamwe vanotoona kuti kunamata hakuchabviri vouya vega kana vauya haisi muchati vatambira nemaoko maviri iwo watambirawo nemaoko maviri nekuti hatingavatsingira munhu ane dambudziko serakafanana neruta ivo vari kutaura izvozvo havasati vane matambudziko kana vanawo matambudziko ndo vanenge vari pamberi kuya kumatare kana vanetawo vanozonditsvaga handitika ndinotenda changamire nekugamuchira amai mabva kubhangeti ndizvo handitika ndichakubatsirai ambuya handitadze kukubatsirai nezvinhu zvamafambira pano chinhu chekutanga muchabviswa savi rekuroya muchabvisa chikwambo chamakaiswa mugadzirwa nyama dzenyu tozopinda pakugadzirana upenyu kuti muitewo munhu anoonekera munoziva chinhu chandaida kutsanangurirai robert chandaida kuvatsanangurira changamire mukadzimara waita shavi rekuroya uchiroya magumo azvo veukama vanofamba kana vachinge vafamba vakakunzwa wakuenda kure nehama hadzichakufariri zvinobatana nejambwa shaviri yariya kana iwewe uchinge uchiita unhu hwakadaro hapana chiune mwana mudika anokuda unosara uri woga kudai uchitambudzika uyezvo kana uchiita unhu hwakadai uchishandiswa zvakadai nepamwe panhu apa usikushandiswa nepamwe panhu uchazosvikira pamwe pasingabatiwi ubva wati zvii chokwadi unongwara mwanangu kana kufa unodini chimbidza kurambana nemashavi akadai nguva dzichiripo kana uchizoda hako kunamata hatirambidze vanhu kuti vaende kuchechi izonamata vakumurwa basa iri nekuti ndiro umbi
Hongwewe ukama variko vakakubasira chaizvo vachikuputira nedzimwe mhepo vachikupa, asi chinhu chikuru ndo basa randataura pano. Asi zvisinei vakuru vanotaura kuti yatsika dope yamwa, ndichakubasira kusvikira paunodira. Pano uri pamusha zvakangofanana ndikauya kumusha kwako ndofana kusununguka, newe sununguka uri pano. Hapana panonzi hapabatwi chero mudare mangu chaimo, hapana panonzi apa pabatwi. Handina miko yakadaro nekuti handina chandinacho chinochityisa kuti munge muchitarisana nacho. Aiwa kwete, asi ndichakubasiritsa. Ndatenda hangu. Handizviri panze.